kuita mari asi mari dzateti tingoti tikawanawo tumabasa twatete tashanda tokuchera twatochoto wauya wakaita sei wakaisa panzvimbo kuti kakwanise kuti vakomana vadye chikafu vakomana vakwanise kuwana zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichidiwa pabasa. Saka isusu semadzimai kuno kuMazowe tenge tichidawo support ingava kuhurumende kana kuma-non-governmental organizations kuti vatisimudzire pamining uye neruzivo rekuti tinyatsoziva mining yacho kuti inofamba sei, tinyatsonzwisisa zvinonyatsofamba mabheus acho. Saka kuno kuti tiri kumaina zvinhu zviri kufamba zvacho zvakanaka, but chikuru chatiri kuda inzvimbo dzinonzi dzedu dzekuti isusu tikwanise kuita sei kuwanawo mapepa akamirira isusu. Because dzimwe zizhinji unoti wainvesta wasinga gomba riya rinova richivharwa bose risiri pamutemo zvinenge zviri zvokungokiyakiya. Saka tanga chidawo nzvimbo dzokuti isusu madzimai vari kusimukirawo vari kuda kuitawo mining vane chishuwo nemining vada kuendera mberi vada kusimudzirawo nyika through mining tikwanise kusimudzirwa tikwanise kupiwa equipment tikwanise kupiwa maresource akasiyana siyana anoita kuti tikwanise kuti mining yedu iendere mberi gold tigokwanisa kuita sei kunyatsorichera. Saka ministry yemines ngaitarisise ipapo ngaiongorore pamadzimai vagouyawo kuMazowe vachitawo mainterview avo vaone kuti vanotibatsira sei. Kana ivo mai munanga agwave vatisimudzirewo first lady vedu vagouyawo vagosangana nesu vatisimudzirewo pamining. Mining inoda vanhu vane patience, inoda vanhu vane faith. Kana usina patience kana faith pamining hauiti, because chinhu chausiri kuona, chinhu chausingazivi kuisa mari pazvinhu zvausiri kuziva kuti zvichabuda here. Saka madzimai mazhinji haakwanisi kuzviita because mumwe munhu kuti ati $2 yake aisapo ogoiona isina kudzoka kuti gomba rafushirwa asina kurikavha mari yake haakwanisi kuzviita. Asi munhu anenge aine passion yekuti mumwe musi zvichaita anenge aine hope. Saka vazhinji havana hope kana kuti zvivindi zvokuti vaite izvozvo. Uyezve mukushanda nevanhurume mune machallenges akasiyana siyana. Vamwe vanotaura zvavanoda, vamwe vanoti aiwa musasvike pano musadai zvakangosiyana siyana. Asi kana uri munhu zvake ane shungu, munhu ari kuziva zvaakafambira panzvimbo, unongoita zvokuti unongomirawo semurume. Ndekuti dai taipiwawo mukana wekuti maklemiwa yaya ane vakadzi pamwe anokunzwirawo tsitsi. But nyaya yakoma ndekuti maclaims ese ari muzvemining zvese zviri kuwanira kuvarume. Hatizivi kuti sisi vakadzi hatigonawo kuzviita here. Saka ndakatosa nyaya yangu inini ndakaya muno munaFebruary ndakatoshinga mining tinotoida zvekuti nditosvika munhu wandiri kushandirawo dai anga ari mukadzi pamwe taigona kunzwanana. Saka kudawo kuti tikreaterwewo nzvimbo yekuti iyi ndeyevakadzi, maclaim iyi ndeyamangwende, iyi ndeyarugogora, iyi ndeyani. Tokwanisa kuakomodetawo vakadzi vekuti tinoshandisa hatinzwisisani. Saka mining inorwadza yakaoma zvekuti watedza kutoshinga unopedzisira chero wasiya chero imba nekuti ine zvakawanda zvinoitika mining. Saka zvototi isusu madzimai tishinge. Vamwe vakadzi vanotozokundikana munhu anoti ai zvekusponsor gomba unokwanisa kusponsor gomba kubva pa1 mita kusvika pa40 tisina kwana gold. Then vamwe vacho vanenge vasina kusimba asi unenge waluza mari kubva pa1 mita kana zvekuma 5-6,000 US wotopedza wotongoti ai negandidi ndakusiya wotoshaya munhu anokubatsira. Asi ukaona munhu anokubatsira unoenderera mberi. Because dzimwe nzvimbo unokwanisa kubva pamita 10 meters mumwe awana bhandi, mumwewo pa5 meters, mumwe pa50. Saka ndendisisina mari yekuti pasodzika kuenda pasi totopedza tasiya takuti chiregai ndonobika sadza, chiregai ndonoserengeta vanenge vauyawo nematombo avo ndoserengetawo ndakawanawo $5 per day zviri nani. Saka nyaya yangu huru ndeyekuti dai takreaterwawo nzvimbo yekuti nzvimbo iyi yoitwa ichinzi maclaims emadzimai. Tokwanisa isu madzimai kubatsirawo vamwewo vedu vari kutambudzika madzimai. Nekuti ukatarisa kuno kuMazowe vamwe vacho vakadzi vakutoita zvinhu zvisina kana chinhu. Ndine zvinhu zvakawanda zvandakarasa, utano, mari, vana vangu vakatadza kana kuenda kuchikoro ndarasa mari mumining. Kuti ndichisiya mining zvichibva hakunetsa. Kwavaridza kuti gomba rangu rikwanisa kuti tsvage munhu anobatsirawo ndivhure titange kuti ko kana ndichinge ndasiya ndichaenda ndichararamisa sei vana. Handiti munoona. Saka inyaya yekuti ndakutotseketudza kuramba ndiripo ndakamira ndichaga sponsor nongoti gomba rangu ndibatsireiwo vana vangu vakwanise kurarama. Handiti munoona. Saka kushingirira kuti ndakarasa mari ndosiya here 6,000 muno mining. Ko imwe ndichaiwana kupi handina pekutangira. Security yatinayo inobata vanhu. Saka zvinhu zvacho kuti uzvikunde taremerwa asi patabve tichitoti tinokundawo ndopatasvika ipapo. Saka takutoti chemo kuti tibatsiridzwe nevezama kuti dai vagonawo kupindira pachirongwa chedu chatiri kuchema ichi.
takutokundochera vamwe varume vacho pakutorongo zvemaini. Saka tikangobatana madzimai tirimo togona kutosvika muteni vari muno muSOS. Tikasvika ipapo tikabatsiranawo tikaonawo kremu yedu aiwa tikangowana vanotisimudzira. Chikuru kuwana vanotisimudzira tinomirawo tega takazvimiririra. Tunoti ndokune chipo changu ndobasa rangu iroro. Saka zviome zvidika ndotongopinda pasi. Kuti chauya solongo zvandiri kuda ndazviwana pasi papo. Saka ndichipinda. Saka ndokunopinda nemakomana. Tichitambidzana madhaga edu. Tichibudisa kunze kana kusecha bhandi. Since tisimburidza mugodhi. Titopinda mai tunoti line rebhandi redu rakamira sei. Tochudza vakomana isudo kuti muri weblasted yakadai. Ndozvinopinda pasi kazhinji kacho. Iri ndo line randinoshanda naro. Ndochilaina vakomana vangu takomana apa. Tiite iso toita basa redu. Auya muno kuMazowe nekuda kweCovid. Patakanzwa kuti izvoni kuMazowe kunenge kuri kushandika. Because taimboshandira mutauni muHarare. But patakatadza kushanda muHarare taona kuti musi kushandika kuna mari. Chatatirega tuye kuno kuMazowe. Tasvika kuno kuMazowe takasvika tichitsvagawo pekumaina because takanzwa kuti aiwa kumakomba kunocherwa. Sevanhu vanga vasina chatinoziya tichisvika muno seni zvangu ndakazvimiririra ndakasvika ndichiita zvekubika sadza. Saka ndichibika sadza kudaro ndopandakazonzwa kuti aiwa pane kunonzi kuSOS uko kuri kucherwa kune mining. Ndati ndadii ndaedzawo nekuti zvesadza izvo hazvina profit hazvina mari. Ngoita kuti mhuri yangu irarame ndine vana vatatu wanda kuriritirwa neneze single mother. So taenda kuSOS kuya tatishande tapiwa makomba taendawo kuGoridhe. Ndakanganwa Madzimai kunoku tinorarama nekumaina nekutengesa. Ndozvatakaona kuti ndizvo zvinototiraramisa zvinototichengeta. Koitawo madzimai vanorarama nekutengesawo muviri wavo. Vakaona kuti havakwanisawo zvekutengesa nekumaina. Vakaona izvo zvichiraramisawo mhuri dzavo. Saka apa tangokurudzirawo kune vanoda kumaina kuti kumaina kunobhadhara. Kana uchitengesa futi zvinobhadhara futi zvemashopu izvo zvine nguva. Izvo zvekumaina futi zvine nguva. Zvekutoti vanhu vazhinji papa vamwe vakatomaina vakatenga midhuri, vamwe vakatenga dzimota dzese dzamunoona idzi dzakatengwa nekumaina. Vamwe nekutengesa nemadzimai. Pane madzimai vakatotenga mota nemugodhi wavo iwoyo ivava vambopinda mumugodhi vai. Vane mota dzavo dzavakatenga idzo dzakapaka musoro. Mumwe akatouye rutendo uye akatovakisa imba yake akatopedza mudarwe. Saka zvinhu zvinobhenefita zvinhu ndizvo nemabhenefits aunowana nekumaina. Kana nekutengesa kwacho nezvaunowanawo pakutengesa kwaunenge uchiita nekuti vamwe vari kutovaka midhuri yatoo mudarweno yekutengesa iko kusadza chaiko kubika sadza kana kutotengesa kana kutoita bhawa. Zvese izvozvo zvikuita kuti vanhu vasumuke.